Kana ukuisa kwakusina ropa but ropa rakazobva apa ndifamba munhu munhu watsika ropa pana eh. rikafamba rikamaka ropa kubuda kubuda kabva asangana neni shupike vandichemba vanzi kuti ndibhinya inini ndine ropa here Rimwe temu rinoshandiswa pano kuti benzi handisi domborizwa apa. Ndokati inini handisi muba asi kuti nyaya iyi pane mubusinessman wakabvisa 400 mwoyo unenge wakadini wakabviswa. Siya izvi kutaura kwayo inoti munhu wese waingoti endai kwaMagi zvaitikira kwaMagi. Rufu rwemunhu runosiya mhuri iine marwadzo, asi dzimwe nguva runosiya mibvunzo isina mhinduro. Iyi ndiyo nyaya yaLucky Dziviri, murume akapondwa kuno kunzvimbo yeDombo Rutinhura. Pakazoitwa ongororo yemhosva, mumwe munhu akazobatwa uye akatongerwa kugara mujeri kwemakore 25, 25 years. Asi kusvika nanhasi, Vanhu vane chekuita nenyaya iyi vachiri kuvhunza mubvunzo. Chii chakaitika muchitoro maMaggie? Ndiani akaona Lucky mushure mekunge aurayiwa? Pane here ropa rakaonekwa pavheranda? Maggie akapomerwawo futi mhosva yekucleaner pavharanda nekucleaner ropa. Chingave chiri chokwadi here? Uye chokwadi chacho ndechipi? Ko nyaya yezviroto nemunhu anobudirwa chii chakaitika? Ko vanhu vakazoenda kuna sabhuku vachiti inini ndiri kurota ndichiona Lucky. Uye pane zvakataurwa pamusoro pemuviri waLucky kuti wanga wane mamwe mamissing body parts. Chii chakaitika? Pakupedzisira, mhuri yemunhu akatongerwa mhosva iyi chaiyo vari kuti mwanakomana wavo haana kana kutombouraya Lucky. Kunashe TV tadzokera panzvimbo yakaitikira nyaya iyi. Hatina kuuya kuzotonga, tiri kuuya kuzobvunza, kuteerera uye kuongorora zvakanyorwa nezvakataurwa nevanhu vakasiyana-siyana. Iyi ndiyo nyaya yaLucky Dzere. Tisati tataura nezvevanhu vakapomerwa nyaya kudare raChief Senator Mutasa, tinofanira kutanga tataura nemunhu akarasikirwa nemukoma wake. Mukoma waLucky ndiye achatanga kutidzorera kumashure Mazuva ekutanga enyaya iyi, akaudzwa sei nezverufu rwaLucky? Akasvika sei panzvimbo? Akasvika riini panzvimbo uye chii chaakaona nemaziso ake? Inini ndini mukoma waRucky Dziri, ndingozidzidza idziri mukoma waRucky. Lucky anga ari munhu anga anga akanaka chaizvo ende munhu anga asina dambudziko nevanhu e, munhu aitaika hake njere dzake kubuda asi family yake vekudzinza rake vaibvira vasauziva kuti akasangana vaibvira vasauziva kuti uyu ndimukwasha mandofa uyu ndijeni uyu uyu mai trust kutaura mandofa wakaroora chihanzvadzi yake vaibvira kutaura and waindotenderera mudombo muno echitenderera ndosangana nemunhu waindokumbira kanjani unodhora here ndipewo unenge asina oti handina oti abho wodini woenda hake anga asina noise nemunhu waindoswera echitenderera ipo pamashopu ipo papa waitomupa basa rekuzi rakienda wachere mvura ichienda ichiochera mvura rakienda watsvakire huni ichienda kotsvaka huni dzake raki ichiuya ichipihwa kadhora kana kana chaanenge arodawo pamagorosa chingwa kana chii ichitopihwa raki raki dzii anga asi kuina noise nemunhu isu zvakazototishamisawo kuzotozwa kuti ah iyi raki dziri apa wazi wawanika akarara mufaranda Raki Ziri anga ane makore angoita 37 years. 37. Anga asina kumboita married ba haana kubvira amboroora. Izvi zvakaitika iwo kufa kwakaita munin'ina wangu Raki Ziri. Iye wanga wari musi wa musi wa musi wa 2 October 2024. Inini ndakatofonerwawo ndiri kumba. Ndocha ndaya ndabuda hangu kumboenda kumboita hangu mabasa emaoko ndoita maself job. Ndobva ndazotoona mukororo wangu akuuya uri panapa ngozi zvikomborero. Kati ah baba ndafonerwa kumashopu kwazi ah munin'ina yenyu wakarara pavharanda asi kurara kwaakaita tizive kuti uchiri mupenyu here kana kuti zvimwe kudhakwa inzara here saka kwazi mukoma wacho mhanyeipi panapa tikati ah utaura shuya kwazi handizvo zvitori ini kwautosiya yona yatira ndandoda kupisa ovhuni yangu kwautosiya ndiine madhaka ekwakuya pamashopu apa ah kuchisvika pamashopu aya ndoona pane munin'ina ah zvari mukati zvari mukati meropa chaimudziwo akatotaisa mudenga une makumbo akakati twasi ah wakagumana ndobva ndasimba ndobva ratopera paya paya ndoita sei ah, zvisinei gei tichidini tichibate kumapurisa nekuti ah, pandakasvika ipopo paanga ari laki apa iyi ndakasvika dziri kuma toti roughly kuma past 7 makuseni. Akanga ashaika kuma 7 emakuseni. Anga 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 asoto anga asotoura wakatouraiwa uri utori usiku. Ari aripo. Wakayadzewa aripo. Ehe. Ndo pandakasvika ndichimuona aripi aripo ipo pa. Condition yake ipapapo yanga yakaita sei? Anga akakuwara zvakadii? Ah, condition yake anga akakuwara zvakanyanya. Anga aine ma7 madeep cuts anga ari mumwiri make. Mapanga anga akadzika. Anga aine toti toti anga aine mapanga anga akabaiwa munyama make akadzika zvakanyanya. 7. Anga anga akabaiwa kuti apa pamwoyo kwakuti futi kumusana kwakuzoya futi kumakumbo anga akabaiwa futi kwakuzoya futi pasaidi apa anga akabaiwa futi nekuchekwa futi apa muoko anga akachekwa eh, anga akachekwa eh, ndakava ndatoziva kuti munin'ina wangu ndiani wandidaro munin'ina wangu munhu anga asinganetsai nemunhu Pane rimwe rekupe rakazoitika kuti anga akashaikira mushure vazobudiswa makambozvinzwa? Ah, zvekushaikira zvemushopu handina kumbozvizwa. Makambozosvika muchiona lake? Andiona rake andori pai ari paanga ari pavaranda shopu izvo hatidonyepa handina kuzvizwa. Ndakandoti ah waita utsinye wakadaro wandiurayira mwana wamai yangu ndiye. Eh. Ipapapa pane futi pandakazonzwa ndiri mukoti kuti anga aine mamwe zvinhu zviri missing makazvionawo mumabody parts? Pamabody parts apa zviro zviri missing hazvina kuzoyasa kuoneka ba nekuti ropa ranga rakanyanya zvakanyanya mumwiri wese saka nekuti anga akapfekedzwa bhutsu saka kuti ziyase kuona dzakambokomowa bhutsu idzodzo idzo asi semunhu angaya ropa ranga randogwamba hatina kuzonyasa kuzoona kuti pamapatsi apa asi panenge kuti pamwoyo papa uku uku hapanga paine buri ranga rakada kuti kure kutaura kuti zvimwe mwoyo unenge wakadini wakabviswa ndomaonero atakaita ukama ndio wakazosvika vanomukwasha wakazosvika natete nevazukuru nane mhai wangu vari papa apa wakazondosvika kuti ah ndozviripi ndozviri panapa izvi. Eh, ini ndoitwa Elisha Mandofa ndiri mukwasha wakaroora hanzvadzi yana sekuru wangu vachagubva kuti ne wakashayawo. Ndangosvika ndikasvika sekuru shuwa wakarara ari mukati meropa. Saka vari mukati meropa kudaro haa zvakatibata bata semhuri. Asi zvakaenda pane kombi yekutanga yakatanga yakatanga kufamba apa pane munhu wekuzivawo anga arimo akazongotora wakajira munhu anga abva ndobva ongorara asina kana kumbofukidzwa asina kumbodini angova semunhu but munhu wangorwadza watora wakajira wakangofukidzawo saka ndakasvika ndakaona tezvara wangofukidzwa nekajira kaya kaya ndosvika toita sei topera pakazongorongwa kunzi mapurisa topera padaidzwe mapurisa mapurisa uyu kozouya pari pendazwa sekuru vachitaura kuti hanzi pemabvunzo mabody parts mabody parts shuwa apa pasi nyore kuti shuwa zvingatarisika because kuitwa kwakwaitwa munhu munoziva munhu wazvifira ari nyore munobata bata hama yenyu muchiona kuti yakadai but chiitiko chachiri ipapo papasi nyore kana sekuru isu takatodzingwa inosvika padhuze nawo sekuru wega iwo wari kutaura mukoma wacho ndiwo wasvika pabhodhi ndandakamira nechekusaidi kwekano pakazoonekwa mavhidhiyo acho kushuva zvichaonekwa ndandi pasaidi asi papasi nyore mapurisa angaita basa rawo semaziro anozviita kumugezesa munhu wakaenda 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 kutauni akagezeswa newepala wesojona funeral parlor saka kuuya kwakazongoita hatina hatina kuti takazongoita ba. Taingoziva kuti tangoti hatangoona kuti munhu akanga akanga abhiridha zvakanyanya, saka hatina kuzombotora nguva yekuti tikumure munhu ngatimboone zvakamira sei ipapa, hatina kusvika ipapapo. Eh. Parufu rwasekuru wangu inini eh, ndini ndini ndandi MC ndakadaidzira ndakasheedzera kuti zviro zvaitika panapa hazvijairiki, asi pane here ane ruzivo nerufu nechiitiko ichi? Vanhu shuwa dombo yese yakanyarara, hapana wakati ndine ruzivo nazvo. Munhu wafira pamashops, wandi mashops wanga watoripo, wakadhoneta zvakatodhonetawo sevanhu vaingoti waiswerawa naye, asi hapana wakataura ndakaona ndakaona wakasangana netsaona yakadai, ndakazvinzwa. Asi pane mukadzi one, mai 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 vaBlessing Chikanya, ndiye wakasimudza ruoko, asi wakarambidzwa kudzikisa ruoko, haana kuzotaura. Vanhu ndiri ndandodaidzira kuti ndiye pane here anoziva wakasimudza ruoko, saka ndina kuziva kuti mai iwavo wangada kutaura kuti kudii, wakadzidzikisa ruoko ndi sabhuku Chaukura. Eh, ndiye wakati dzikisai ruoko. Eh, ya wakaitwa postmortem, but nyaya iripo, sorry, bvunza henyu. Postmortem, haa, tingati maresults yacho, nyaya iripo, pakatomboita hondo kuGeneral Hospital. Hondo yakabuda kuGeneral Hospital ndeyekuti hanzi takaendesa munhu, tada kuti munhu adi, tada kuti tirwise titore munhu. Munhu aizi hanzi waifanira kunge munhu aifanira kuenda kuHarare, saka nekuda kuti mari taatisina, tati tikati dai zvangogona kuti mangona isu taona kuti munhu wedu wakadini, shuwa wakabayiwa, dai vaingogona maingotipa munhu toiga, mongoongorora muri panapa. Ah, ipapo da kuzomboda kumbozama kuti ndimbotaura mamazwi musangano wakamira nesu. Chair, tingatiko tingati youth chair wemusangano wekuno kuDombo Rutinhira weZANU PF wakamira nesu. Mazwa tika munoziva paGeneral Hospital paya ndasingapazivi, asi ndava kuti paziva nekuda kwaRakimo. Takasvika kumaofisi, kuhead office yacho yepaGeneral Hospital paipa, nyaya yanetsa yasekuru wangu, saka kuti tizoti tinyatsozoona maresults zvakazodai, handisi azive zvaro kuti wapuwa pepa rakapiwa here repostmortem, but chatoza ngechondoti akandikanganisa, ndichazivi kuti tawana oro wati doctor wakaita postmortem yasekuru wangu, handichazivi mapapers, handichazivi sekuru wakapiwa here, because ndangoita zvonguti tipuwe body tiige hedu munhu, because nyaya challenge hombe tatinayo ngeyetransport, hatina namari kana kudai. Ipapo tati panguva yakaoma serufu wakauya tisingafungidziri. Inini ndoitwa Jeni Dzire, hanzvadzi yaLaki. Laki uri pamberi pangu, inini ndichiteera Laki pakuzvarwa. Takaziviswawo kuzi Laki washaika musi wa2, wakanga uri musi wa2 October 2024. Takasvika pachiitiko, shuwa takarwadziwa nerufu rwaLaki. Tangosvika, Laki akarara muropa, takachema zvakanyanya, takarwadziwa pana Laki. Handina urombo mama nezvakaitika. Makazozvizwa sei kuti Tendai ndiye apuwa? Tazototi tatopedzawo kuchengeta munhu wedu, takatozwa kuti Tendai ndiye abatwa. Hatiziwe kuti Tendai uyu wakabatwawo sei. Ehe. Makaenda kukoti? Kukoti uku takaendawo zvemazwira zwira, hatina zuva rimwe chete ratakadaidzwawo kuzi nyaya yaLaki yakutongwa. Takangoendawo zvekungozi endaiwo, tafonerwa nehama yedu yekuti vanhu vapiwa masamoni. Ehe. O, kana muchiti zvemanzwira nzwira, which means masamoni haana kusvika kwamuri? Masamoni hatina kupiwa, zvakatotishamisawo kuti sei tisina kupiwawo masamoni, tangoti zvimwe ndo zvinoizwa pamutemo. Makadaidzwa here kupa chapupu mukoti? Pamakazopinda mukoti makazonziwo ipaiwo chapupu here? Ah, pakoti zvakazonzi munhu one ngaapewo chapupu, asi ndakanga ndatombowarambira kuti zvingaita here kuti tipe chapupu tisina kumbopiwawo kuzi nyaya yenyu iri kuzi, asi magweta anga aripo akandipindura kuti muchataurira handiko mainini. Neudofo hwangu kana kuti nekuona kwangu, ah, nyaya iyi haina kufamba zvakanaka. Haina kufamba zvakanaka ba, zviri kutotinetsawo. Chii chamaitarisira kuti chifambe zvakanaka? Inini kuti nyaya yangu iiti jekei, pakafa munhu pakatozi pane wakaenda kwasabhuku kotaurawo, pakaoneka paine munhu, munhu uyu wakaenda kwasabhuku, sabhuku haana kutitaurirawo. Munhu iyeye wakaona zvakare kwasabhuku, tasvika kukoti wakatosvika utozi nemaCID watiurirawo nemagwerere. Zvakatondishamisa kuti munhu uyu wakaenda kwasabhuku wautozi watiurirawo nemagwerere. Pamawitness ndo panototangira umbowo hwekuti wakaita basa ndiwanani. Saka zvakatondishamisa kuti Magi wakapiwa wasamoni rekuti ataurewo. Asi havana kutaura, vakatozombohwa wakajeka neanga aenda kwasabhuku uya. Saka zvinhu zviri kutotishamisa. Nyaya iyi yakaitika muna October handiti, ndopakashaika Lucky. Ichokwadi. Uyu mukomana abva azopuhwa makore ake 25, Tendai Alfonso, muna February. Ichokwadi. Pese apa manga makatozvinyararira henyu, makazvigarira kudzimba dzenyu. Isu taa tatogutsikana kuti hama yedu takatochengeta. Takatochengeta. Zvakatopfuura. Saka chii chakazoitika kuti nyaya izosimuka? Nyaya iyi yakazoitika ngeyekuzoti hanzvadzi yangu iyi yanga ine mwana wake grade 7 wakaenda kujana, vaazoshaikira mumvura. Wari pakati pekuti watore munhu iyena kuti washaikira mumvura sei, wamunyurure sei. Kumba kwakazosvika umwe mukadzi watisina kukama naye ba, achinge abudiwa saRakimo. Ndo pakazosimuka nyaya iyoyo. Ehe. Alright. Ndopakabva patanga like Ndo pakatanga kuti inini ndabuda, inini endai motore mwana wangu. Ehe. Mwana wakanga waenda kujana sho. Aenda kujana, mwana wakagwira mvura. Agwira mvura, inini ndichizotofonewa ndiri kumba kuti kwazi uyai mwana wagwira pai. Wagwira mvura. Mvura waudidi. Simba ratopera, ndikati alright. Ndazvizwa, regai ndichibire kudhemu kwacho. Ndochibira kudhemu kuya kusvika ndiye ndakatanga kusvika. Ndochibva ndona simba ratopera, ndatogara pasi. Kochizosvika umwe mai wakasvika kuvillage 4. Ngozi mai uyu Jenny Piwa. Akati sekuru zvadidi ndi mwana, ndikati mwana wangu ndiri mujana, ndotozwa foni yotozwa kwazi mwana wagwira mumvura. Tiripo papo kuti tione kuti tingadaidza here kumapurisa kuti waite wangopinda wangosambira kuti wabudise munhu. Kwakuti tinotoita sei? Wauzoona umwe mukomana anga ainewo mombe. Ndikati shamwari, wabva asvika padhemi wawe chitatu. Kazi inini ndinogona kusambira baba. Kuti mandibvumidzai ndipinde tidini, nditore munhu ndingopinda. Ndikati alright, nyaya yako ikadini yakanaka. Asi chimbomira mbichana. Wabva ambomira mbichana. Ndikati no, inini ndingokutendera, ndini baba yemwana uri mvura. Ndinokutendera. Kazi zvakanaka. Regai ndidini? Regai ndipinde. Bva atopinda mukomana wayo mvura muya. Awa pane watumwa wane mwana wanga aina wanga ari nawo kudhemu ikoko. Wakabva wataura kuti no, mwana uyu tawanga wanyorera apo wazodai kusimudza chi ruoko hwake, saka apo ndo paanyorera. Kazi ane mukomana wayo mujana akazi alright. Vaatoenda ipo paakati ashuwa baba ndamuona uri panapa wakaita zvekumira mvura. Vaatomudhonza, vaati nyu vaatomudhonza. Saka akutobuda naye ndo pandakabva ndazotoenda kutotambirawo mumvura muya. Kwakutodini? Kwakutomuwaridzira raincoat nekuti yanga iri nguva yekunaya. Kwakutomuradzika pachipari. Saka tiripo papo ndo pandakachizozwa foni futi yazi kumba ndiri kudikana. Ndiri kudikana ngeizvi. Ini ndine dambudziko remwana ndiye anondida kumba. Kwa uchisvika kumba kuya uko kasi kwazi munhu uri kumuda kunoku. Ndikati ndiani ambori ani usiutaura. Kwa uchisvika paya kwa uchisvika uyu mai watisina ukamaya kwa uchisvika akabudiwa ndi munin'ina wangu Raki Modzi. Akati mukoma mauya mwana uripi wautondibatira danda uda kutondidzingira. Ndikati yazve chashata chacho chii zve tiri kuti tide kasi mungodai mauya nemwana mwana mamusiri wautodzingirwa paya. Wauzobva ipo papo mwana waenda kotorwa kwakuuya mai uya wachotanga kutodii wautotanga kutotsanangura. Saka ndo pakatotanga kutsanangura mai ava kufa kwakaita chi kwakaita mwana wangu tawangadzira. Ndo pakabva tanga kutsanangura mai ava tisinawo kama naye asvikiwa ndiani ndiRaki Modzi. Vakatanga nyaya. Zvatotanga pamachitosimudzira. Mama tongosiyana nazvo, mhuri yese yatongotosiyana nazvo. Tanga tatosiyana nazvo tikati no isisu munhu wakatosungwa ndiye utori mukati. Isisu ngatitogare zvakadai. Saka ndo patakatanga. Ndauranga achiita kunge ndiye Lucky. Izvozvo. Azoti inini ndakaonekwa pashopu ndiripo. Ndipo here pamakamuona? Pamashopu. Ndizvozvo. Haana paakapotsa. Haana paakapotsa, nemo nemo. Paanga ari kutaura ndipo. Ndipo chaipo. Ndipo chaipo. Haana kana kuonekwa zvokuti ari nechechinhambwe kubva pamashopu. Kwete. Ipo papo. Ipo papo chaipo. Speaker. Aiwa, regai havo vadai. Alright. Makasununguka kudai. Alright. Kutaura nani zora? Nareze nikombedzai. Ndine urombo nenyaya yatakasangana nayo. Makasvika muchionawo pakashaikira Lucky. Pakaponderwa Lucky. Ndakazozwa mukwambo uyo, mukwambo wangu ndiye wakandifonera, mhaiyo mhanyai pano. Ndibva ndadzika ndiri kumhanya ndisvike shuwa mwana wangu wakarara pavharanda apa wakandoti petu afukidzwa zijira ranga rakataurwa riya ndio basi maonere ndakaita. Ah, zvakabvira kundirwadza inini zvakandirwadza kuti mwana wangu zvanga asikakaniwo nemunhu ba kuti andoti ndipowo chekudya apo kuti watomunyima otarika oenda hake e anga asikaputi chiro chemunhu zvakandishamisawo. Kufunga kenyu zvakasangana nazvo akazviwana nemistake here kana kuti pane munhu anga akatoplana kuti nekuti like pfungwa dzake hadzina hadzina kunatso kuita zvakanaka. Izvozvo handisisiri kuziva ba ndakandoona mwana wangu uyu aka afa basi eh kuti paine waimupurana handisi chazvizivi eh Tomboti masangana naTinashe zuva ranhasi munomuudza mashoko ekuti chii nekuti as it stands ndiye akazo Tendai. naTendai naTendai Alfonso ndiye akazonzi akamuba tomboti masangana naye mubvunzo yamuda kumubvunza handibvunzi handimubvunzi hamuna mubvunzo handibvunzi kana zvamunoda kumuudza hakuna mungosiyana nazvo ndingosiyana naye sei mama muri kuti ndisiyane nazvo asi mwoyo wangu ungonga uri kurwadza asi hamuna chekutaura naye haina chekuti ndingogona kutaura naye kana kuti zvaakakuitirai muudza Handizomuudzi hamuna eh asi izvo zvinondishatira tiri kudare pane vanhu vakabva vanzi vasungwa vanga vari more than eight kana ndisi kukanganwa six vanga vari six vakabva vapinda mumahindri vakaima mazuva but as it stands zuva renhasi pana kuti magariro andakatoita ichitaura nemi Eh. vakabuda Ndicho chiri kutichamisawo muri kuzvitaurawo sei kuti vanhu zviri kutirwadza kuti avo vanhu wazodzoka sei vanhu vakaenda zuro kwakutozi nhasi wato apapa zviri kutirwadza handibhuyi nawo ba Ah, inini handichatosunungukiba kutofamba chaiko nekuti nhasi chaiye ndatofonerwa mushure mekunge tabva kwamambo ndafonerwa nasabhuku Chaukura kuti pamandiisawo pandiremera zvonge isusu wekwaDzire tisu takamunongedza kutaura chokwadi inini mhuri yekwaDzire inini hangu hapana watiri kufungira kana kuti watiri kunongedza takangoti mapurisa ngaaite basa rawo mufi ndiye wakuzozvitaurira ega wakauyawo hatinena ukama naye mukadzi uyu ndiye wauchitotaura kuti zvakafamba zvakadai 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 saka iye watonitaura kuti kwazi muri kuteedza munhu anorwara nenjere saka kubva nhasi inini ndaakutoita kakutotya kuti ha waakufonera inini inini ndini ndadini inini uyu ngewekuvillage 8 ndiye afona uri wakanongedzwawo nemunhu wekuti sabhuku anga aripo ndiye wandifonera nhasi kuti pamandiisawo apa muchapabuda here saka ndaakutofamba ndikuti ndada kutosungwa ka inini tosungwa futi apa raki wakafa waka, waka inini ndada kutozi ndisungwe futi ndawa yangu ngeyei inini zvinhu zviri kutondinetsa ndiri kutizve nyaya yakatongwa kuna mambo apa vanhu watobuda saka zvichireva kuti mambo haachagoni kutonga here kana kuti pane waakuzvidza mambo here kana kuti chii chirumboitika handichatonzwisisiba zviri kuitikawo panyaya yedu yemhuri yekwadziri isusu wekwadziri hatisi kupuma munhu ba isusu asi patoinewo munhu uri kutobudawo hatitoina ukama naye ba achitsanangura ega asi taakutofonerwa ha isusu taa tatogutsikana kutogutsikana kuti ha kuti mwari tichazondoonana tichazoonana kudenga e asi yakutosimudziwawo ende mare dzapera apa kuonekwa mare pacho tiri kutambudzika tiri kutambudzika mukuona takaungana semhuri tingobvira kuti une kadhora ka 50 cents kanyi kubatanidza kuti titosvikewo kwamambo kwakaatura mufi uyu uri ubudiwa uyu itori nyaya yekuti tisvikeyo tiri kutambudzika mari hatina mukoma wangu uyu utoripo unotorwara nenjere zvinombopota zvichiita nani asi unotorwara nenjere wari kutotarisirwa wacho ndini apa ndautotanga kutoshishidziwa zvekuzi pamatisa apa mundopabuda here kuti ndinoda kusungiswa kuti ndinoda kudini handichatoziva asi isusu hatina kunongedza munhu kukoti kwacho isusu hama yedu havana kutitaurira ndochiunyanya kundirwadza hangu kuti kuti eh nyaya vakatonga 25 years dzavodzo asi kana zuva rimwe chete vakatito vokwadzira uya muzwawo nyaya yenyu iri kutongwa hapana kutitaurira tozwawo nemakuhwa pakutoendawo kukoti. Vanhu vakapembera. Kwazi wakapembera ubvira ufadaya chaiko ngozi kufadaya. Kufadaya chaiko kufadaya pana. Wakafadaya so ndakazvizwa. Pakapa dhuka goridhe here? Ah. Pakuri kupembera Kwanga kuti kubvira upembera kufara kuti ah, Kudzoka nyaya kwawaita. Kudzoka kwewanhu. Kudzoka kwewanhu. Tadzoka. Alright. Ndoda kuwedzera panyaya yeutungamiriri hwemuno mudombo rutinhira. Ah, kana ndisikanganisa imi kudare maamuriko. Pane mai wemukomana wakaona wakatora nababa namai. Handione zviri nyore inini kuti mai sango nababa sango nemwana wavo kuenda kwa kumiriri washe kwete kwasabhuku mumiririri washe zvichireva kuti ndiye ari second from mambo handiti ka asi mhuri yakaenda wakataura wakatsanangura zvakatsanangura handizivi pamwe handichazivi pamwe pamwe kumatare kwavo handizivi kuti vanotonga sei wakabva angonyarara nenyaya mumiriri washe uyu baba baba rondozai ndinowati baba po ndibaba wangu wakabva wanyarara nenyaya iyoyo until kusvika munhu azobude kwozouyazve nyaya iyi iri kungotaurika vanoti izvo nyaya yakasopera pakwaya masamoni kanisikanganisa mukomana wacho wakaperekedza wakaendesa masamani because masamani paaka akazi hanzi endesai kwasabhuku masamani pakaenda kwasabhuku baba pakatambidzwa kuzi masamoni ayo ipai vanhu vakati hanzi nyaya ichi iye nyaya yakasopera kare ndibaba wangu iye ndisarondozai sa ipapo panonditi ndetsei ipapapo kuti ngandingoti ngati petakabva petakabva koripota ti neawi weZanu PF hanzi youth yeZanu PF takatonzi isusu maenda kuti mangarira kwamambo Mutasa tiri kudai padare apa asi wakaita munyama yekuti zuva ravo rawakanongedza kwakanga kune rufu kwaNyamombe muvillage 1 saka after munhu apedza munhu akuigwa ndopataizi tidini tiende padare titongwe isusu inini. Mirai, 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 mirai. Zvamanditaurira izvi ndakuti mutaure musingamani. Alright. Imimi makanomhangara nyaya Takaenda ku ehe ichokwadi. kwaChief Mutasa. Ichokwadi, ichokwadi ichocho. Manomhangara imi makabva manzi maakufanirawo kuuya kudare kutongwa kuti makanomhangarirei. Right, regedzai ndidzoke pamashure. Zuva reburial, zuva reburial remwana, mwana wekufira mumvura, ndio pakabuda mai ava wachiti izvo ye ndiri rakimodziri ye mwana wangu wati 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 nyaya yakataudza akatonongedza vanhu akanongedza kusanganisira namai waMagi kuti buda iwe nechekuita nerufu rwangu iwo une chekuita nerufu rwangu iwo mai wavo. Saka vanhu ava vakanongedzerwa ava ndio vabva vaenda kwamiriri washe uyako mangara kuti isu tapumwa parufu. Saka taiga mwana isusu tiri kuiga mwana takupedzi takuti bhozi ishe anozotaura kumapedzisiro kwenyaya wakadaidzira akati vanhu da kuti muuye pawarehouse panotongewa nyaya da kuti vanhu vese muuye muone tumachechi twenyu kuti maakuprofita kupfuura Jesu. Saka saizvozvo muse Sunday wakasvika vanhu takaenda pawarehouse panotongewa nyaya paya. Saka ndipo pavakaungana vakati pindai pinde pindai mukati anga abudiwa ndiraki wakati handipindi mukati bhozi mune mishonga irimo wakaramba kubuda. Asi ndoda kuti nditaure kuna sabhuku pane sabhuku sabhuku saka wekuvhireji kwandinogara inini wakataura kuti imi chishamiso here kuti titongere nyaya panze koti adi kungobuda tizo zvaari kutaura zvikanzi hakuna zvakadaro. Wakabuda iwo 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 mumiriri washe akati mandofa ngwasha torai mhuri yese mubude mubve panapa pangaita mhirizhonga panapa. Mufi uyu anga abudirwa ndiye pakabva ati inini maramba kuti munditonge ndaakufamba netsoka dzangu ndopita zotsvaga mota kuti tisvike kwamambo Mutasa. Mufi uyu anga kubudirwa naRakimo wakasvika akataura namambo Mutasa usiku. Asi chakandishamisa ini ndechekuti manje awa wakaramba kubuda muwarehouse masikati asi mambo Mutasa takasvika kuma7 akabuda tikagara naye panze. Mambo asina kana juzi mambo akateerera akafonera Mukotsa kuti kuti Mukotsa nyaya ya because nyaya yakamboitika mhuri yese yedombotinhira yakambounganidza mari kuti mafiro akuita vanhu munzvimbo inei akutirwadza. Saka taiti tichikumbira kuti Mukotsanjera adini auye amboone kuti timboone kuti nzvimbo yedu iyi yakambomira sei asi izvo zvakashayikwa izvezvo. Saka ipapo mufi abva tati vanhu vakaunganidza mari kuti Mukotsa auye abatsire vanhu zvikashaya basa. Saka nhasi ndati ndiuye nditaure inini mambo tisinga ipapo ndandiripo tisingazivi kuti parutaura nemunhu uri kubudirwa mambo akabva atofonera Mukotsanjera tatozotoziva kuti ah bambo pane nyaya yakaitika kudombo yamusina kuzovatenda ba makazvifambisa sei. Mukotsanjera akati inyaya ipi. Akati Mukotsanjera akati ini ndakafonerwa kuti vanhu shuwa vanga vakaungana so vaparara musachauye henyu ba. Mambo ati anambotsa njera ari mufi anga kubvunza kuti mambo inini nyaya iyi ainomboya inombopinda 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 mudare menyu muno. Takaenda isusu nomiriro youth weZanu PF tikachema chichemo, mambo andichakubatsirai, asi hakuna kuti takaona kwazvakasvika. Asi ndakuchifara nekupembera nekuda kuti Raki wazvitaurira. Ndove ndakupembera ipapa. Chandiri kuzodada futi nacho ndechekuti mhuri yekwadziri hapana wakanongedza vati hanzi iwewe ndiwe wakauraya munhu, iwe ndiwe wakauraya munhu. Raki akunongedza aga vanhu vake. Kana iri mhosva pakuzi hanzi imimi vanhu vekwadziri munopabuda here apa mungodede amene kuti pane wakanongedza kuti bhinya ndinhingi, bhinya rinongedzwa nemunhu akabuda nemunhu wabuda nemhepo yaRakimo. Saka dare renyu rakazokanzurwa here ramaifanira kupinda? Arina pakazongo iyo mazuva erufu aita hanzi mufanira kutongwa because makaenda kuti arina because chakaitika ngechekuti vanhu vazhinji nditone urombo nerufu iwe kuvillage one vanhu vazhinji vanozoenda koiga munhu ba vanhu vanga vazara pawarehouse vada kuzwa kuti ndakuzwa kuti mandofa namaiNyahoda vada kutongwa kuzi kudini. Akabva yangopera yakadana nhasi nyaya yakabva yapera yakadana. Haina kutongwa. Haina kuzombotongwa. Saka mu haicha kufunga kwenyu muchadaidzwazve here? Because pakutorakidza kutoti sezvo handi matoreceiva imwe call. Tatove neimwe. Chokwadi. Muchatongwa here futi kana kuti makutongomirira kutoti nyaya dzenyu dzoperere kwamambo? Ini ndakuchitarisa kuti shuwa ndinogona kungozwa ndoti uya kuno tikutonge, but ini ndakuchita ndakuda kuzvidza utungamiri hwenzvimbo inogara inoda kuti hapana matanho akutora munhu akafa munhu pakawana vanhu vakafamba kuenda kotaura kuti hanzi ndinoda kuti nditsanangure zvakaitika wakanzwa zvakaitika hapana matanho akatora pa. Saka ini panyaya iyi nditongwe hangu panyaya iyoyi kutongwa kuno hazvichagoni ba zviri nani nditongewe kwamambo Mutasa because ndio kwatoni nyaya. Nyaya iripo bazi vari kupima kutarisa kuti ndiani anosodza musoro, ndiani ane mari, ndiani dai kwane dai papane hapo umwe anogona kubvawo from somewhere anoonawo mhuri yekwadziri kuti nyaya iyi ibudewo zvakanaka. Apa paroshanda mari, apa paroshanda mari ipapa ndopada kundibata futi kuti vanhu vatosungwa hawo pasina vanhu vasungwa vasungwa Saturday, Sunday zuro vanhu vatodzoka. Andichazivi mapurisa acho angatoongorora here kuti nyaya iyi hawana mhosva kana kuti wari kuti endai henyu tichakutorai. Ipapa ndisichazoziva kuti zvakamira maCID kana kubuda hawa munyaya zviri nani because isusu mhuri yekwadziri ini ndakafona ini pana semukwasha ndichimubvunza watagwiri nyaya iyi muri kuionawo sei paapakafa munhu paapakafira munhu wapana vanzi hongu ndakapana ndikati muri samanyika here because ndinogona kutaura chiro chamusinganzwisisi ndikati pandinogona kutaura chiro chiShona chamusinganzwisisi ndikati muka munhu akafa anongofa here ropa risingati pfa munhu atsatsi here ndakataura chiona yekuti kutsatsa munhu kana achitsatsa karopa rinospreada munhu anga ari next ndifo muchapaona tichapaenda munhu anga ari panext nemadziro kudai hapana ropa rakaswera dziro hapana ropa rakapfachaika kwakutozi munhu wakabayiwa asi munhu anga ari mukati mudhemu reropa. Saka ndikutati watagwirei ngawatibatirawo nyaya sezvairi. Kozouya futi pane pamwe pendaa ndasiyirira ZRP state payakatanga kusvika yakauya ikati nyaya iyi haisisi yedu yaiva maCID. To be surprise ZRP yakaenda mushop mamagi kwakuchitonha kwakuchifuna but ZRP yakaenda kushop wamagi yakazobuda maCID asvika. Inini nyaya iyi nyaya iyi hangu nekuda kwekusaiziya asi ndiri kuti inini mabati vakaizwa nyaya yasekuru wangu ndangoti taiga zvafa taiga zvapera asi Rakimo haufiba because mweya wako hauna kuzora mune zvakanaka. Rakimo ndinotofara because Rakimo nhasi ndakutaura naye, Rakimo ndawapindurana naye, asi sabhuku afona nhasi wati hanzi munhu ari kutaura pana Rakimo ari kupenga. Ndio zvataa sabhuku izvozvo izvo sabhuku chaukoro wati munhu akutaura pana Rakimo ari kupenga. Saka ipo ndipachazive kuti wane here umbowo uzere hwekuti munhu shuwa wakupenga kana kuti vari kufungidzira kuti wakataurira inini mukwasha asi ndini ndingogona kusumudza musoro pamwe nyaya inopera yakadaro. Ini handisi kuzodaro. Inini ndinoda kumbotsinhirawo pana Shupi anga abatwawo bhure maoko uri pano akaonawo achizi usamwe doro ranga rapiwa rake uri pano taita rombo rakanaka. Ndiwo waitamba naLucky. Muti ana Blessed Maoko. Blessed Maoko. Ehe. Makore mangani? Ndane 61 years. Like angati munin'ina wangu aitouya kumba kwedu. Toenda hedu kuhuni tichera mvura nevanhu vemashopa ava nekuunza huni. Ndotenga doro rake aitenga foya yake. Saka ini apo ndakazogumisira kumuona Lucky vakatengerwa doro nemumwe murume anonzi Shupikai Chimoyo. Makatozviona nemaziso enyu? Black Label ari kutomwa tikanzi usape maoko baimwa wega. Alright, tisati tasvika ikokoko. Mati pamakapedzisira ndinoda kuti mutidzose mashure mbijana kuti makazosangana sei naLucky kuti muzosvika pakumwa doro. Lucky ndakatosangana naye pamagrosa. Pamagrosa. Anga achiitei ipapo? Anga akatobata koti rake aina chimoyo. Kuenda tengerwa nemukwambo wangu, mukwambo wangu. Oyi sekuru imwai ndikati ah zvekuzosamwe ba ndishupika imwe wega. Ndikati ah inini ndangoti dzvutu. Mama ninge masipi mai mairi badzi vandamudzosera. Ndamudzosera ini vandati ah ndatoenda kumba ndatoenda kumba. Ndadzatova mapatsi 5 5 here matu 5 ya. Inini vandatozodzokera kumba. Nditozwa kuti ah rechimangwana racho. Ah mundoti kwazi muda kuronga oven pazasi apo padhuze nepa mavhundu apo. Zvikanzi ah musatenge doroba. Itouyai kunoko like watu wakatofa atori pavharanda ndikati matinyi kanzi e kwabva ndatoendako ndotoona ashuwa shuwa hama chadzo dzapo akatofukidzwa nejira ropa rakatobuda kudhara kati ah alright todini isu patangodzoka kumba like aida zvenoise here anga asingadi noise ba like zvekurovana nevanhu anga asingadi kana munhu angatori patience achitotungwa tumabasa twake titoita tese tumabasa twacho kuenda kuhuni kuchera mvura Aiziyana naAlfonso here? Vakambosangana here? Ah, zvekuti wakasangana naAlfonso handimboziva kuti wakamboziwana here kana kuti wadini. Eh. Pamakasvika makaona chii imi? Ini ndakaona akatorara pavharanda akafukidzwa nejira nenenge nezambia. Hazvina kukutyisa here kuti munhu wandanga ndiri ku Zvakandityisa ndikati munhu tati nezuro zvakafamba sei? Doro ndo rakamudhaka here chinyi hameno. Ini vandodini vandatozvinyarara ndikati ah hameno changu zvo. Mapurisa abva azondouya mapurisa akauya akatora mastatement ndakati ini achibva azondoenda kupostmortem. Mukasangana nemunhu akaponda Lucky munomuudza mashoko ekuti chii? Inini ndakamuona anomuona beni munhu akaponda. Andati mazosangana naye. Masangana nemunhu akauya Lucky. Mama ndo vandamuunza panapa. Yeah. Munoda kumuudza mashoko ekuti chii? Zviripo ari kuona video iyi. Munoda kumuudza mashoko ekuti chii? Inini kuti ndingataura chinhu handifungi ndingataura chinhu. Hana chekutaura. Alright, hamuna chekutaura. Eh. Kana chekumubvunza. Ah, handina. Nditori nechishuwo chekuti dai nyaya yedu ndiri kumbirawo hurumende kuti dai zvaibvira auyawo pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndiye une chokwadi chekuti ndakauraya nanhingi. Nyaya yedu yaijeka. Dai zvaibvira kukumbira hurumende yedu kuti dai aiuyawo pamberi pedare atipedzerewo nyaya iyi, ndiye uchatotipedzerawo nyaya iyi kuti wakauraya nani, chinangwa chiri chei. Ndo pane chishuwo changu basi. Ndakakuonai mudare muchisimudza ruoko. Ah, ichokwadi pakusimudza maoko kwandakaita manje ndekwekuti munhu ane umbowo haaida kunditaurira, ndakazoona akunzvenga kutaura, saka ndakasimuka kuti ndimuyeuchidze nekuti Tatenda Sango akasvika kwandiri akandibudisa mubhawa musi wa 11 after atambira masimoni. Masimoni akasvika musi wa 10. 10 chii? Taurai muchitaura nemwedzi. Oh, 10 mwedzi uno. 10 October. Ndizvozvo. August. Ndizvozvo, August, all right. Saka panguva iyoyo ndopakandibudisa kunze achinditi Dhewa. Luckmore anombonzi Dhewa, ndozita rake rino anozikanwa naro rese renickname. Akasvika akati Dhewa, Dhewa. Ndamudhonza ndikati ah, munhu uyu ane zvaari kuona ega, ndofunga maonero aari kuita. Ndakazomudzikamisa ndikati sekuru dzikamai, handisi Dhewa apa, ndini Anesu Dziri. Kanzi aiwe ndichitoona iwewe ndinoona Dhewa. Ndakusimudza maoko angu ndapiwa Simon, asi inini handina kuchekawo munhu ba, asi chandoita ndechekuti ndakangoonawo umbowo ndinawo hwakakwana hwandakaona. Saka ndikutaurire ndikati ah, inini ndinotozwa utya ukatanga kutaura umbowo hwako. Zvazvakanaka kuti zvawakapiwa Simon uchizi musi wa 22 muri kudiwa kudare, saka ukautaura ikoko uko unonga watotibatsira because hatizivi kuti wakafa sei. Ndanditoriwo kuMozambique, ndakatosvika atotakurwawo ndanga ndisipo. Saka iye akangoti aurai zvakanaka. Ndikati sekuru musazowe kana kupiwa dhora kana mari, chokwadi chenyu ndochakusunungurai kana muchindiona ndiri Luckmore, ndauchikutaurirai mashoko acho. Chokwadi chenyu ndochakusunungurai, asi imi mukasataura chokwadi chenyu, chokwadi ndinotaura kuti muchasara ikoko kwaMambo Mutasa, nekuti kwaMambo Mutasa Tinovaziva vari chief vanogona kutonga. Tinogara tichitotoonawo nyaya dzevamwe dzichitongwawo zvakanaka. Saka takazwawo kufarawo nyaya yedu yakapindawo mudare raMambo Mutasa. Kutanga kuti nyaya yedu yakatongwawo kujekerere. Takazwa kufara matongerwo yakaita. E, saka chimwe chinozongoshamisawo hacho ndechekungoti e, takazongoona vanhu vangodzokawo asi satina chekutaura pazviri. Tinongotenda kuti takangofunga kuti ndiwo marongero aMambo Mutasa. Kuti asiriwo marongero aMambo Mutasa, ah, ini ndoti hangu ndiwo pandogumira ipapa. Ukasangana nemunhu akatorera hama yenyu unomuti chii? Ah, ini zvakafanana seniwo ndakatosvika atotakurwawo but chandinogara ndichinetseka mumwoyo mangu ndechekuti munhu one aiti basa rakaitwa pahama yedu eh because munhu anga akachekwa chekwa ini anomuona akatotakurwawo ndisipo. Zvinondinetsa kuti zvandiri panapa ndikazi ndiuraye munhu ndiri one, ah, basa rinotoda kana varume wakatoti wandei, wairi watatu. Saka chikumbiro chachiri chekutiwo tisati tapumhana kana unongedzana, iye akauraya wacho panotongwawo nyaya idzi ngaasasiwo ataure kuti akaita basa iri nani. Ehe, nekuti vane uchapupu hwakamboonawo havasi kupa umbo hwavo hwakazara pamberi pedare, vari kumirirwa nevamwe vanhu vawakamboudza. Saka isusu ndipo patinoti hatinawo chetinozivawo pakufa kwake. Ini ndinoitwa Zakaria Mandofa, ndiri mukwasha. Mukoma wangu ndiye awo wakaroora, mukoma wangu wawakaroora ani hanzvadzi yaLucky. Ndakasvika namukoma wangu mukwasha, mukoma wangu apa tese tiri wakwasha. Ndabva tasvika pachiitiko, ndobva ndawana sekuru wangu akadini, akachekwa, anga akafukidzwa chijira. Takangosvika taindotasira tiri nechekure nekuti munhu anenge afa zvinomirira kuti mapurisa adi asvike. Isusu hatina kubata, asi takandomirirawo panapa pane chinhambwe. Asi chandakanotisa ini ngechekuti anga akafukidzwa jira, handiti muoko wake wanga wakadai, asi pamuoko wake apa, handiti apa pava pakachekwa, zvapa pakachekwa kudaro akarara akadai, asi pava pane wanga rakadzika apa, asi parara rakadai pacho muoko kudai wanga wakarara kudai pava pasina ropa. Oh. Pakachena kuti mbei. Zvakandinetsa kuti munhu wafira apa here, izvozvo ndo zvakandinetsa. Saka takangoti mapurisa acho dini anoshanda basa ravo semazira anodii anoita, asi ipapa ndo pakabvira ndikatyamadza kuti pamuoko wanga wakachekwa uyu sematorero emundiita kamera. Mapurisa akasvika achizviona zvese izvona. Taitarisira kuti pamwe neanima investigation achinyasa kuona kuti munhu ukawo paruoko apa wanga wakarara kudai paa pasina ropa, asi paa pakachekwa, inoratidza kuti munhu anofira papi panzvimbo ipapapo. Ipapa ndo pane complain yangu yekuti inini handisi kuona kuti patakawanira bhodhi ndo paa pane chi ndo paakaurayirwa, because munhu kana zvataurwa ndimama wangu, zvataurwa ndimama kuti handisi kufungidza kuti ndo paakafira ba, kuti munhu akafawo shuwa, kana kuti ndikabaiwa inini nebanga kudai, handiti pendinodonha kudai ka ropa rinorasika, kana taifanira kutoona madziro akati chafa, handiti? Asi zvese zvona takangoona munhu andori mudhiri, zvozoti mukoma ndiye akazotoenda nemahindira nasekuru aka akakorobha ropa, ndini namukoma wangu mweni asipo nankwasha Chiunda, ndini takatokorobha ropa semhuri kudai. Tisu takatorijorera ropa. Ini kupinda muguva chaicho, ndini ndakapinda muguva rarake mweni ndichidira ropa raroda kunhuhwa. Ini ndiro zvakurwadziwa zvisingaiti, mazona. Ndini mukwasha wani waRakimo, mukoma wangu ndiye akaroora hanzvadzi yaRakimo. Ndiro zvakurwadziwa zvisingaiti. Rutaura naGertrude Maoko Maidziire. Pachiitiko ichi tiri kunzwa kurwadziwa nezvakaitika mumba medu, mumhuri medu, chero mudunhu rino tiri kunzwa kurwadziwa chaizvo. Ndingadzokera mumashure ndichidescribe sekuru Luckmore zvaanga andori kwandiri, zvinhu zvinongondirwadza. Aisvika pamba pangu achidini, achiita zvimwe zvinhu zvese, achindokuyema kuya kuti muroora ndoda chakati, ndoda chakati. Saka tati nenguva yakanaka chiti tine munhu wedu mumba. Kana rimwe temu riri kushandiswa pano kuti benzi, handisi domborizwa apa. Anga ari munhu wedu mufamily, mumhuri medu, ari baba wedu, ari sekuru wangu. Saka ini zvakandikosherawo kunzwa kuti sekuru lakazi hapachisina. Ndotobvawo clinic, kaziwaoneka akarara muveranda pamashops. Ndikati chii, ndakamboti vanhu vakanganisa kunzwa, asi ndakazotoona kuti chokwadi. Tatozoya nevamwe kazi watotakurwa hake kwakutoona kuti shuwa tikato atenda burial pamba kumba kumusha kwedu, kumhuri medu, kwatonyatsoona kuti sekuru lakazi hapachisina, no more and no more, chokwadi. Asi pachiitiko ichi chinonyanya kundirwadza ngechekuti akafa Kufa kusiri normal ba kwekuurayiwa. Mahunga hunga achindozika vanhu vachitaura taura nyaya yacho ichinzi inoda kuzoguma kupi, ichimbozi idobuda napo apa yasibuda napo. Saka chinhu chiri kungoticonfusa, tine kurwadziwa kuti takashaikirwa nasekuru wedu nemwana wedu mumhuri medu isisu. Asi tine muconfusion futi, tinoramba tichindorwadziwa, nyaya yacho yaisi kujeka. Tikukumbirawo kupolisi tarapi chaiyo chaiyo ikangotijekerawo. Tokumbirawo munyaya macho wese wari kubatwa munhoroondo watijekerewo, tinyatsozoti zvirumbomira sei pamberi pacho apo. Notinzwa kurwadziwa chaiko nenyaya iyi, nhoroondo yacho totonzwa kutopera kana manzwi, kupera nesimba chekuti zvoda kuzodini. Tichiwazve nekutya kune vanenge varumbonongedzwa kuti ava vanonga vaine chekuita muchiitiko ichi. Murume wangu uri kutyisidziwa, chero hanzvadzi yangu iri kutyisidziwa, mhuri yedu iyi iri kutyisidziwa. Kuoneka uri ngofamba waringobvundutsira kuti muri nditi ndakazodini, ndini ndakazodini kuvhundutsirwa, vamwe vachitorohwa. Saka tine kutya kukurusa. Inini ndine muroora wangu hanzvadzi yeumwe suspect, saka kutozi ndakutotora mwana wangu, saka tine takutoshawa kuti zvichafamba sei. Saka ndaizokumbirawo nekubva kwatakaita kwaMambo Mutasa, takatanga kuti uchiona chiedza kuti nyaya yedu iya yakuda kuchijeka, tizochengetedzwewo. Takudawo safety futi kubva mumhandu dzacho idzodzo, tigarewo zvakanaka zvakasununguka. Ane mhosva yake ungoitakura semhosva yake. Ehe, ndo chikumbiro changuwo kuti nyaya ingaijeke uye tizove takachengetedzekawo patichazofambawo muzuva pamangwana. Ehe, tichararamawo nemhandu dzacho zviriko, asi tinozongodawo kungochengetedzwa, kunga takachengetedzeka. Ndo chikumbiro changu chete. Wauyu mabvakure kuuya kwawandoita senge pakatanga kuwakwa nemabvakure pamashops apa. Haa, kubva ipapo kana miriri wacho chaiko waungobvuma zvese zvese kuti wakupuwa mari here, kuti waudidini. Ndiri kuti mabvakure, mubvakure, mubvakure kakuru ndimaka wachandimaka tati mabvakure kuuya kwawandoita muno mudombo ati hatichambooni, hatisina rugare. Vanhu vaundofa zvisinganzwisiki, mamwe mabasa amwe aundoitika zvisinganzwisiki. Saka ndikungoti vadzi vatungamiriri vedu avo wachinja mind, vatungamiriri vedu vachinja mind. Kufa kwemunhu, munhu wakabvira wafa akaradzikwa pavharanda zviri pachena, vanhu vakaona, asi vatungamiriri hawana kana mameasures vari kutora, hawana matanho ari kutora. Vari kungoti vanzi nyararai, zviro zvakapera. Munhu takaiga kuuya futi mazuva atakamuiga ipapo, vamiriri vedu, asi munhu anofanira kuti munhu anofanira kutaura saishe, haana kumbotaura. Vakatouya kutotonga nyaya pauya panotongewa nyaya, kwakusiya vanhu titoiga munhu. Kwakazongobuda umwe munhu wakazi tendai uyu, hanzi sabhuku, miriri wasabhuku Tsotso ndiye wazotomira sabhuku, but hatinova paburial hawana chawakambotaura ba, watomhanya kutotonga nyaya. Saka ndinoti hawana kubatikana nerufu rwaRakimo, asi ngapazi kwatsva moto, ngapazi kune wabatwa nemukadzi wemunhu, nyaya iyo inotongwa. Iyi haina kumbotorwa kana mameasures be. Saka ndikuti Saka dzimwe dzinotombotongwa. Dziri kutotongwa. Dai mamuro, dai maitora mukana musesande kega, mungomboitawo basa pawarehouse. Every Sunday. Every Sunday panotongwa mhosva, but iye isati yatongwa. Panototorwa asi yenyu zero. Panototongwa, yedu hainobva yambotongwa. Kumbodzidza vamwe kuti musadaro. Zvakafanana kuti naMambo Mutasa zvamaita muno hazvina kuziva nemubva kure ba, havana. Hapana, hapana tsiuro yambotsiurwa ba, kuti izvo zvichiitiko hachina kumboitwa nemubva kure ba, but iwo wakangotora zvitori simple. So hawana kumbotsiura. Zvakafanana naMambo Mutasa akatora munzvimbo mangu, handidi kuti soka vanhu kana dai uri kwahonde, kana dai uri kupi, mambo zvinozika kuti Mambo Mutasa wakati, but ipapa apa hapana chakambotaurika kuti nzvimbo yangu inoyi handidi kuzwa hangu zvakati ba. Kana hapana zvakambotaura, haana zvakambotaura pautungamiriri. Asi nyaya yacho ini masabhuku, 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 kuda kuti dai nyaya inotsikwa tsika nemasabhuku, kudai dai handisi kuti masabhuku ndibatei, handisi masabhuku ane chekuita naRakimoba. Ndiri kuti havana kubatawo nyaya yedu, havana kuhandlewo nyaya yedu nemazvo utungamiriri wemudombo. Bhuku wedu wekurunji unozi Isaac Rondozai wakabvira simuka akati muri kutadza kuti nyaya iyi itongewo panze, ingoni tinosombotongera wani, tashaya makiyi pawarehouse. Iyi nyaya iyi haisi kumbotongerwa panze ngei? Asi havana kuzviteererawo. Ehe, havasi wese masabhuku, vamwe vari perfect, vamwewo ndiwo vanohawo zvavanoita. Vanoka ruzivo nazvo, but uyo uyo ka Uyo wakabvira hatizozivi hedu ba. Hatizozivi ba, asi wakabvira kuti imwe nyaya inotongerwa panze iyi yambodini kuti tibude, asi Inzwi. wakaramba mumiriri washe namai wedu mai Chimboza wekuvillage 3. Haa, ndinowabvisa ipapapa. Mai Chimboza. Sabhuku, saka sabhuku Chaukura wekuvillage uyu, sabhuku Chimboza wekuvillage 3, mai Chimboza, iwo wawo naisa ndazwa kushata kwawo. Hawasi wese ba masabhuku aya. Handiti. Vamwe wacho vane rudo. Wakanaka. Ehe, vamwe wacho vane rudo. Handiti. Ehe. Shaika mashaikiro akadai zviriko here munhu unofa nekubayiwa wanyanya ushaishei diwa paine chaakashaisha waifana kuuya kuti vanhu vekwadzirowe munhu vanishaishira chakati kuri kuripwa obva adini obva aripwa bva aenda ndochandakukumbirawo kana paino unomirirawo nyaya yedu tiende mberi kunyanya muhurumende ngaisagumire ipapoba chandiri kukumbira ndinovatora sababa ndodedzera kuti musamireba baba rakimo musamireba musarare rambai mechirwisa kusvika nyaya yenyu ifambiswe zvakanaka ndiri mwana wamama wambotaura waya inini hangu pezvakaitika ndandisiri kuno ndakazotouyawo kuno kwatowigwa atova nenguva awigwa e, asi chandinoda kutaura nandiri panhau yemasabhuku because ndiri mumwe wevanhu vakazoendesa masamonzi paakabva kuna mambo tichimapiwa onzi endekisai kumasabhuku saka petakaendesa kuna sabhuku rondozai e, wane mureactire wawakaita wakatotanga kutibvunza kuti ko vanhu ava vanga vasina kumbobva kukoti here kukoti kwamajor street tikapindura tikati ehe wakambobvapo zvikanzi zvikanzi chii tikati a zvakataurwa hatizvizivi nekuti taatisiko haubva ati ndiri kuitira kuti mangwana imimi musazo e, obva ataura zvinoratidza kuti akabatikana nazvo akaiti sei zvazoitika sekudai so tobva tazongobvapo obve taonekana naye saka inini ndandiripo nyaya yangu iri pakuti masabhuku ari kuitawo seakadya mari yeropa maitire awo saka ndo pangori nangu nyaya yangu asi ndichibva ndati inini kumufi don't rest ngaasatomborare ngaatongoite zvekuti afight for justice ndo mashoko angu chete ndopaanga ari Hey. Anga akarara mutumbi wake wakamira sei? Musoro wangu uri ruoko uya watori wangu uri apa ruoko uri apa papasina blood apa papasina blood Akangotorara ipapa pachena chena kudai. Wondo pavharanda panapa. Banga, banga. Mezi mahwindi ese kunotsvuka ropa ese. Wakaklina wakaklina ipo apa. Wakaklina. Kana ukuisa kwakusina ropa. But ropa rakazobva apa. Richifamba munhu munhu watsika ropa pana. Eh. Pana. Rikafamba rikamaka ropa kubuda uko kubuda uko. Papa nematsoka Ropa rakatsika ipapa. Rakatsika. Rakafamba kuenda. Saka ndodzainzi ndedzaTinashe kukoti. Ndedzatendai. Tendai Alfonso. Oh, nebanga racho. Netisheti. Nebhutsu. Hey, ko mushopu mainzi aimwira doro ndemu. Riri kumberi uko. Alright. Wo kushopu kwamagi ndokekupedzisira. Eh? Pane madzimai apa. Oh. Ah, pakanaka. Ah, saka imi ndapedza nemi pano. Eh. Ah, pakanaka. Aiwa ndandanga kuti ndisvike pa paground. Ndoda kuzosvika ipapa but nde ndichida kuti ndisvike ndisinemi nekuti imimi hazvi. Eh. Pane kaimbwa kakauya imbwa kondidzinga imbwa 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 yakaenda imbwa yakaenda Oh. muziva zviya zvekuti zviya hauzivi chii chiri kuitika Chii chiri kuitika. unoita kuti dzinga imbwa dzinga imbwa dzinga imbwa dzinga imbwa dzinga imbwa dzinga imbwa kaimbwa so kaipinda ngapa wazouya mukoma wangu ini wakazoongorora bvanyatsoongorora ukaona masipoti eropa akabva akapinda ngapa bhodhi riri kupinda bhodhi rakapinda ngapa kuti bhodhi rakabvira pinda pinda vazoona kuti masipoti so but munoziva kuti vanhu vangofuma kutsvaira makuseni mazuva Ukasambodai kwakuti ndambona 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 mamwe mafirimu endakamboona ekuti ane mushina ngozi pane ropa panobuda. UV light inobuda. Makadini? Tiri Shuwa rinoonekwa iro. Kana izvi zvinotaura zviya zvinonyamba zviya zvinoitika mumba menyu, zvinoitika mushe mangu. Shuwa shuwa ka. Shuwa shuwa ka kundisa ndoti inyika yedu. Ashuwa kuti achokwadika. Eh. Asi mukoma waLucky haasiriye ega akasvika panzvimbo pakawanikwa Lucky. Pane mumwe munhu anoti akaona Lucky pachake mushure mekunge chiitiko ichi chaitika. Zita rake anonzi Tatenda Sango. Ndiye watichange tichikurukura kuti chii chaakaona usiku wehwo, chii chakamutyisa. Next episode tichange tichitaura naTatenda Sango. Stay tuned.